aiwa nchida kutendai muri yeZimbabwe nesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Zita ndinonzi Uncle Saint ndori pachitupa iroro. Ndiri chanzvadzi chamai venyu imi makanditarisa chigotwe mumba mana mama. So chekutanga ndisati ndakuratidzai kana ndaintroducer vandinawo pazuva ranhasi. Of course a man who needs no introduction. Chekutanga subscribe if you are watching us ku YouTube. Follow us kana uri kutionawo paFacebook. Zvichidaro basa richienda mberi ende zvese zvinongoitwa for free. Ndichitoti makadi kwese kwamuri. So nhasi ndagara nemurume ane nguva yakareba achiimba musambo wegospel, achishumira nenzira yekuimba. Murume uyu he is a man who needs no introduction. And this man is none other than Sabastian Magacha. Vamagacha. Makasimba here. I was to know Simba Chair. Anditi. Right. Ari sema basi. Mwari ari kuchengeta. Tinongotenda Mwari. Ndo arikuita kuti zvifambe zvakanaka. Aiwa isusu tawanirwa nyasha kuva nemi pazuva ranhasi. Chekutanga tinoti thank you very much nekubvuma kugara naUncle Saint. No, tinotenda Mwari. Imi mati tange ini handigone kuita mainterviews, ndoita maconversations. Ndofunga imi muri munhu wandoziva tane nguva yakareba tichizivana tichisangana tichiita zvatinenge tichiita kwatinenge tiri. Tine maconversations mamwe atinenge tichingoita tichidaro. That is the same way yatichangopfuurira mberi tichingozvitaurira tichidaro. Vamagacha, imimi of recent ndopandinoda nditangire papo. Takaona account yenyu, Facebook page yenyu rahekewo. Atombovhunduka ndofunga ndatozokubatai kuinbox kuti ko ndeipi yamakuti postera iyi pachipostwa zvinhu zvisina umwari but imi muri mushumiri weumwari. Chii chakaitika? Mungada kumbotidzorera kuti chii chakaitika ende makazodiscover nguvai kuti ndo zvakutoitika? One of the things chakaitika ndechekuti paFacebook pangu pagara pane maadmin anga aripo who were not logged in muZimbabwe munomu, but vari vanhu vandagara ndichidi vachingorana maaccounts zvekuti chero munhu akapinda maccount mako inoko kunotifya kuti nhingi azopinda and stuff like that, you know. So apparently one of the admin ndiye akahekwa. So inini notification ndakatoiona but nangoti ndakatarisa ndikangona, you know. But then not knowing kuti account yange yatohekwa. So I think the following day I just woke up, account yange yatotorwa. So this account yakatorwa nevanoito zvavanoita. So that is the reason why zvakaitika zvakadaro. Chinhu chinonetsa futi kuti wambobuilda followership yakadaro, wambobuilda fan base rakadaro. I think we were close to 400 and something K somewhere there. And to lose that account, and you know nowadays my accounts are anechekuita nekushambadza, or to let people know kuti you've got something new that you're releasing. And my accounts edu emazuva anenge akamonetizwa futi at the end of the day. So it means kuti it was a really big setback. But we thank God we are still trying, in as much as I've already opened another account. All right. Yes, I've opened another account that I'm using as a backup account, in hoping kuti we might recover the hacked account. I've appealed to so many people that does account recovery. Some of them are failing to get the account. I haven't got someone who can really come and say kuti anokwanisa kuiretrieve account yoyo. So ndo patakasvika apa. Account yakahekwa muna January until today. So the account that I've opened right now, you know, hakuna struggling yakadaro. You know, you post something and you are struggling to even having people to comment, and you know, it's a struggle. But I think from now going on, I think I'll be very much active on that account. All right. You know, so that people can also be coming there
zvikaramba zvekutorwa kwemwe page, I think this will become my official Facebook page, which I'm using as a backup page right now. Alright, so iroro rachona nyowani rakanzi chi kune vanoda kutobva vatori follow up, was vese vari kuona this conversation ndiri kukumbira kuti muchingobva panapa chekutanga, let's go and follow page raamukoma Saba rakanzi kudii? Rakanzi Sabastian Magacha official. Alright. Ndo page randiri kushandisa Sabastian Magacha official. Instagram yakanzi Sabastian Magacha official. TikTok yakanzi Mukoma Saba Magacha. Alright. Alright. Zvichidaro nekuhekwa kwamakaita tichitarisa kuti zoni mune fanbase, hatingati mamune, but muchiri tongori naro fanbase akakura on Facebook. Zvakukanganisirai basa kusvika papi? Yeah, it's a big setback. It's a big setback in the sense that this is a platform where anyone aida kuita booking would book me through that platform. This is a platform yairicha, if you put a post, you'd reach something like about 2-point-something comments. Hey. And you post a video in it, 1,000 views and stuff like that. And you know, that's how we monetize and get money from Facebook. But how many people have viewed a video or how many people have been commenting and stuff like that. So it really was a very big setback. But people have now realized that account was hacked because of the content it got to me by Papo. It's not a content that I as a person would be sending on a platform like that. But I think a lot of people work into Sisa. And I thank God for that as well, because you see the nature of things that are put out there. They don't represent who I am. So I am now starting afresh. And I believe as well that one reason sometimes for such things to be happening. Maybe God wants us to have a new fan base. All right. And to also revive those other fans, relax, and for us to also tap into new markets as well. So I think for us to also be working so hard as well. So I think kushata kwechimwe kutonakira chimwe. Tichidaro macomments, munomboverengawo macomments here zvinenge zvichiitika mumastreets. Zita renyu rinotaurwa pakawanda, ende pamwe parinotaurwa pachona, parinotaurwa zvinenge zvisingafadze kuona muchitaurwa panzvimbo dzakadaro. Munombosanganawo nazvo here, ende macomments munomaverenga here, and what's your take especially kana muchitaurwa zviri negative? Yes, for sure. I read comments. I see, especially if it's on my platform. I go to, when I post a thing, I see feedback. And unfortunately, when I post on my platform, there is no much of negativities in as much as if it's posted elsewhere. So it will be a situation where I just bumped into, you know. But I thank God for what you know, some of these comments are, or some of these posts and whatever people would be talking about. I think it's the things that also makes us who we are, or it's chinhu chinondipa simba rekuda kuramba ndichitoshanda kuenda kumberi, because some of the things that are online, sometimes you sit down and you get to realize there is someone who knows me better than me. All right. Like you are online and wakutonzwa munhu achitonyatotsanangura kuti Saba akadai unoti you actually glued actually want to know kuti saka Saba uyu, you know. So those Saba uyu ndine here kana kuti ndeumwe Saba. This person really knows Saba zvokutodaro kupfuura inini Saba wacho. Saka munhu anenge achitobva atotsanangura takazvarwa musi wakati akazofamba akadai akadai, you know.
So and nowadays social media is filled with a lot of people who are looking for content. So sometimes you can actually see kuti this person is just looking for clout, because had it be sabom kutaura chaiyo, I don't think so kuti it's this one. And in most cases, as of me, I'm that person kuti I don't usually respond to personal issues to do about me. I am that person who sometimes I just look and read. And because I have my private life, whether it's family life, my children, my wife, my parents and everyone. So sometimes I want to keep that to myself. And let whoever is saying whatever they know about this certain person that they try to portray, who is not me, I don't need to comment or say anything about that. So I've distanced myself in a way kuti it has to be me who probably bring things about me. If it's another person bringing some stuff about me, then that person has to, bring it out the way they want to bring it out. But I strongly believe that God has given me that simba rekugona kunyarara. Paunogona kutokonywa kuti utaure something. I think mwari vakangozotipawo simba rokuti sometimes energy yako yakawanda ngaichiwandira kukuimba, ngaichiwandira kuministry. So if I see those things, they encourage me to want to sing more, to want to bring people to Christ, because my mandate is to bring people to Christ. So as long as I am fulfilling that mandate that God has given me, with Shama, you will try ways on how you can, bring someone as so as long as I'm doing that, Master Jesus, me, I'm okay. So yes, things I see, things I heard, and shinongotisimbisa. Maagendas evanhu anosiyana. Maagendas evanhu anosiyana nowadays, it's all about content creation. So someone is busy trying to look at, if I write something about this person, I'll get more views, I'll get more people coming through. But in all for me, hangu matarisiro andinozviita zvinotondinencourage to want to work more and sing more. Alright. Mabva mapindura umwe mubvunzo wandandichada kukubvunzai, mubvunzo wefamily kuti zvakamira sei. So mabva matongoconfirma kuti madam ariko. Because mama comments. I am married, but like I said, I believe I am married to my wife, who belongs to me, who does not belong to the world. So I strongly believe kuti umunhu wofuti anodawo futi privacy yake. And I do have kids. Sometimes I pop up with my kids, and it's either I'm doing jokes, it's either I'm doing ministry, it's either I'm cooking, it's either I'm just walking. Mostly you see me with my kids. And Madam, not just, yeah, that's the no life yavo yavano. Those are maybe vanhu vachigara vachida kucompensation vachiti is he married? I am happily married. And I have 3 kids. Yes, and wow. I have 2 girls, and recently I had one, the little one, who is a boy. Oh, congratulations. So, it's just recently. Congratulations. Thank you. Thank you so much. So, family, inozvigamuchira sei zvekuti imimi, besides being a dad, being a husband at home, you are also a public figure. And I know how it, kuti zvinotakura a burden, yakaitkura sei, to be a public figure. This is a husband who is so much loved. This is a dad who is so much, adored, who is so much loved by his kids. But out there's somebody who is against Sabastian Magacha. I know ministry is not for kids game, but I see Vanwadiki. And Sabastian is being attacked, he's being punched online. Vanozvigamuchira sei madam nemhuri? I think ndichitotangira mhuri yangu yese collectively.
chisanganisira zvese madam, vana, parents, and even my siblings, and family at large. I think they've understood how being a public figure is and what comes with that. Just like I told you, ndakatogara tiri mumba but kotobuda picture ikunzi ndiri kwamutare tatomuona turi kwamutare endangana so but vachitoziva kuti imi takatogara ende nhasi wese hapana zvataswera tichiita taswera tisiripo but ndobuda ndiri kwamachipisa and they've also understood kuti nyangwe ukave munhu akanaka sei hauzombofi wakadiwa nemunhu wese nekuti munhu chaiye aifanira kunge akadiwa nemunhu wese anova Mwari Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Pane vakanga vasingatomudi, pane vakanga vasingatomutendi. So at the end of the day, who am I to want to please everyone? So what I believe, or what they believe, is we have to concentrate on those that love what we do, on those that supports what we do. Ndo vanhu vedu ivavo vanoita kuti ministry iende kure, because whenever we need some help, whether it's financial help, whether it's prayers, these are the same people that will pray for us. So they've understood kuti it's not everything that they will read about me, that is true. So they've understood kuti it's not everyone that will come and tell them about me who is saying chokwadi. So vanhu vakagara vazvigamuchira kuti vasapinde nemwoyo zvekubva vave nemadisappointment. Because as Christians as we are, nekumafamilies kwatinobva, nekumakereke kwatinoenda, we also have principles edu that we preserve and that we always try to amend and tirambe tinawo. So as long as achiziva kuti mwana wedu or hama yedu or mukoma wedu is aligned, and also leave a gap of also understanding that I am human. Human beings make mistakes. Human being, we are trying kuti tivavarire tikuona Mwari nerimwe rama. So they've put that into their minds, and they vakanzwisisa kuti some of the things they even read on newspapers, they will just be like, okay, it's, you see, some will receive my calls and say, come on, newspaper, because they are always aligned with what I do on a daily basis, and they know Christianity yangu, they don't doubt what I do. They are 100% behind me. And of the things that has happened in my life, these guys were the people that has been supporting me. I am here today because of these people, because they've made sure that they are there for me. When the world is against me, when everyone is talking against me, they are the pillar. When I'm trying to work on some things, when I'm working on doing good music, they know how I do it, and they know how vanondipa support yavo nemapira vanotoziva kuti at this mode ari mumode yakati so, and at the same time they are a shield. All right. They are a shield for me. They protect me, and vanhu vanondirwira zvekutoti I still pane song yatoki mai musandikangane. There's a part line yanoti chanzi chero ndikanzi ndaba mai vangu vanotomira neni vakati mwana wangu ini nhaada. Unfortunately I lost my mother this past year. She was that woman that she was very strong woman. And every time she would call me and say, keep on soldiering, it will be okay. And there were things that I was even doubting in life mangu chai. But then amai wangu inini munhu yeyo kuti akangondiudza chinhu ndaitongoti this will even pamwe pekuti utonata apa ndinopabuda sei unai mamiriro azvaita panapa, am I going to survive this? She'll soldier on and say, she'll tell me, soldier on my boy, you surpass this. Those words were the words zaindisimudzira kuti ndikwanise kunge ndiri pano muzuva ranhasi. Not forgetting my father and my siblings.
It's my wife and everyone. These guys are a supporting hub inondiita kuti ndiitire zvakanaka. So ndabva ndatofunga pamataura about your mom. May her soul continue resting in peace. I was there pa funeral. Yeah, I saw you. And nevanhu venharaunda vakauya kuzochema mama. Kwakauya vanhu vakawandisa. And kwakauya vamwe vamwe muindustries. Industry including the likes of Mukoma JP Chapreza, he was there. Ndo vakaimba ka song. I still remember achimba Maria na Marita, that voice. And Minister Ella Cherai, he was there. Matthias Tokas Moyo, Tatenda Mahati, Bethan Pasnawa. Yes, Bethan. You see what happens is there's nothing more that can show you who your real people are. You can only get to see vanhu vanokusapota nekumira newe kana uchinge waitika dambudziko. So I just want to thank all the names. I might have left other people who came. I see ndakaona even ana Derek Mpofu vakauya. Anatemba Lami, Anamono, those guys, I just want to let it out and thank them on a platform like this. I loved my mother so dearly, and having to see some people that we work with musically coming through to support and give you that support and comfort. It really meant a lot to me. Unoona masawira ako anokusapota panguva yeproblem idambudziko. So I was really comforted and thank you for coming as well. I saw you there. So tiri papo maproblems paanouya tinozoona especially panguva dzekurwarirwa kana kushayikirwa. Sezvamurutaura ndopatinoona vedu chaivo. What's your advice, especially kune mafellow public figures, be it artists, be it vanoita zvavanoita zvinoita kuti vange vari vanozikanwa, just like Mukoma Zaba? What's your advice? Because vamwe tinozonzwa kuti akarwara but hapana kanomuona. Vamwe vanotozotendera chinzi ashayiwa mari yekutotenga mapiritsi kana kuti those stories. What's your advice to the community yevanhu vanozikanwa? What I can say is sometimes it also takes up you as a person kuti wakagarisana nevamwe zvakaita sei. Because kunaka kwemunhu tinokuona paunosangana nedambudziko. Nekuti sometimes you also participate or you are known munharaunda yako nokuve munhu akanaka. Or you are also known nemabasa ako anokutevera. Alright. So, and you are also known maybe nevanhu vauri related to. Kuti une unhu wakaita sei. So my way of seeing on that note, kuti iwewe some musician or iwewe semunhu angori public, be a human being wherever you come from. Alright. Be a human being in the sense yokuti just know that kuti pasi pano pane vanhu kudenga ndokuna Mwari. So what am I trying to say? Kungoedza kungoti sometimes ukave human enough, you are able to adjust and get down and be munhu anongovewo munhu pavanhu. As of oppose kuti kana Mwari vakakukomborera, sometimes pane vanoti vakakomborerwa naMwari havachaoni vanhu sevanhu. Kana kuti Mwari vakakusimudzirai in a certain way, kana kuti ukazikanwa in a certain way, hauchaoni vanhu sevanhu. Saka kumwe kudyidzana kwakanaka kwaunogona kunge uchiita nevanhu ndo kunogona kuve reflection yekuti paunozowirwawo nedambudziko vaunodyidzana navo zvakanaka vanouya kuzodyidzana newe zvakanaka pakutambudzika kwako vakabatirana. So I also believe kuti community as well, they also have a part to play in our lives
and we as people who are known should also be doing the same, so that we live in an environment iri right for everyone. Mashoko makuru ipapo because tiri kuona panoita dambudziko rekuti pane vanhu vanozotaurwa mazita mastreets kunzi ini ndakasangana naNingi, ndakasangana namukoma akasaba vakandidadira selfie chairo kungotorwa nawo selfie. I think I am one guy who is a community person. And so sometimes ndogona kutosvika panzvimbo kasatondiziva, kwete kuti hausi kundiziva nokudakadi, but because ndangokwana unotozoziva kuti yes abba wacho kana usingamuzivi. Why? Because I believe kuti I serve communities. Alright. I relate with communities. My challenges atinosangana nawo communities, I relate with those. They also relate with those as well. That is why you also get to see it. When I sing music, I also sing music that relates with everyone. So it's very difficult for you to sing songs that will be liked in a different genre, in different ages. But for me, you find I do songs with kids that will also be liked in the older generation. I will also do songs that are liked in the older generation that are also liked with younger generation. So normally when you try to balance that, if you sing a song in most cases song inogona kutadza kutoita sense kune munhu mukuru, or if you sing a song inonakidza munhu mukuru, song inogona kushaya meaning yakanyatsokwana kune mwana mudiki. But I always try to balance that. So I think and I believe when you are a person, just know that you need to balance the sometimes problem yatinozoita sevaimbi zvinodependa nokuti femu yakazokuwanira wapapi. Because I think for me it's been 20 years in the music industry. So I've been there. There were times when you were eager to say that people should know about me, and then you need to grow into it, getting to know when people know about you, there are ABCDs, things that can also affect you in a way. So you need ABCD. So sometimes background yedu yatinenge takabva sevanhu vabudira kana kuti vanhu vadiwa nevanhu kana kuti vanhu vama public figures, fame inogona kutisvikira tisati takura. Saka chasvika kwatiri ndisati ndane njere dzakakura dzekuti ndigone kuimanager ifame. Saka chaitisa fame ndechekuti pamwe ndaita song 1 or 2 yabva yanobvira yakanoita noise. Handina nurturing yakakwana yekuti maybe when such things happened I should do ABCD. So that's when then panozotanga kuona problem yekuti artist haachadai so haachikudii haachabatiki ukamudai ane attitude yakati. It is because the framework yekuvewo nementorship yekuti udzidzire kuti kana zvikadai. So thank God when I was coming through I had to go through stages. The stages that I went through was to become a backing vocalist for well-known musicians, and we got in pama stages mahombe. So stage fright and getting to know other things. Come on, we are men, you know. There are females, artists, there are males artists, right? That fame can bring ladies as well mu life mako. Vamwe vanotoya kuzozvikandira pauri. So if you are not guided enough, you have a problem. Pamwe pacho panotoya ma-promoters ekuti look at me, I am a Christian musician, minister, but ndinenge ndine ma-principles angu ekuti andiimbe mubhawa, andite sei. But sometimes fame yaya yatoya yakakudzimaidza, unogona kupedzera watora mari yaya wakutonoimba mubhawa. Ma-principles handisi kuti hazvifanira kudaro. Ma-principles aunenge wakaisa semunhu. Vanhu tine ma-principles akasiyana. Mumwe anenge achitoda kutonoita izvozvo, ma-principles avo. But I'm just giving you as examples kuti sometimes what makes us ma-musician kuti tichinje sometimes tinenge hatigone kujajira Mwari kuti zvinhu ngazviputike musi upi. Mumwe anototora 5 years
chinhu chisati chaputika asati akutoive nefame otorekodha 5 6 7 albums rechi10 ndopakuzonzi munomuziya and then people are going back kuda kunotsvaga rekutanga raakaita vakutodiscover mumwe anongotanga mangwana pakapa uchatanga mangwana how to speak to people ndopai patadzokera kuti vanhu manje musociety and community they also look at who you are how do you speak to people wapedza kudaro zvine zvinhu zvakawanda zvazvinoaffecta zvine zvinhu zvakawanda zvazvinochinja muupenyu hwemunhu. So maybe because of my time in the music industry I think I've grown to understand some of other things though when I was coming up I also had the same problem yekuti fame inouya uchiri mudiki. I remember inini mimi manga muchiri mudiki pazvakauya. I remember manje nini kwandiri zvakaitika in a different way. I remember this was in 2000 and now because I had recorded this album ndikariendesa kuradio it was never played for 2 years. Then the next year, which was because I had recorded it in 2000, then in 2002, some DJ record producer, Ainzi Bridget Gavanga, I had traveled kwenda ku Gweru, ndokwanga kuchine Radio 3, Radio Yamunzi Power FM. So what they would do, vaitora music voigarira pasi yonzi is it worthy for it to be played on radio? So somehow they didn't do that for my song. So I was this young guy angari wenguva iyoyo saka paiva nezvimahausi amapiano chii ndandakanorekodha tomudana iyi yakauya iri pahausi amapiano chichikudhara then vabati vajehovha they had recorded the acapella of it. So this DJ ndobva ati no ndapinda mulibrary there's this CD but ndotanga ndaridza song yamunoziva when I play that song I'll play next song yando monduza kuti what do you take akaridza song yavabati vajehovha then abaridza song yavo vanhu vati ndiani yeye that was it. So I remember manje pakazouya Rebecca Malope and my Red Rose vanga vakati ndoda kuti uzoimba chichijasuna asati adidi ndichangati akupisa kapanguaketendereza imwe tadii papa ndatoenda ndaasembla band vanhu vajamba vaita sei. So fame yandakanga ndanayo versus the life that I had versus what I wanted to sell like wega haudi kuzofumura kutambudzika kwako saka haudi kuzofumura kutambudzika kwako. So what then happened is bhutsu yandakapfeka manje yaiva 4 kona so imwe 4 kona yaiti kana ukafamba nayo stereki yaibuda maburi 4 pasi ndaiziya ndoyakairi nguva yacho. So people had this way of thinking about not yes about chanofana ngachitobuda mune rimwe zimota ini ndapedza kuimba kuti ndichabuda mushow imomo ndichati daiwo ndakwenda kumakombi I had to wait kusvika show iyoyo yapera kusvika munhu wese aenda kumba ndozonyangira nyangira. So what I'm saying is fame sometimes inouya usati wava palevel yaunenge uchitarisira kana kuti inozotarisirwa nevanhu because in most cases as musicians sometimes if we are not careful we become so famous but very poor in our pockets because the times that ukurarama kwadziri so difficult and sometimes arts yedu muZimbabwe munomu kutambirika kwacho kunenge kwakati dzikire nenhau dzevanhu vanopirata mawhatsapp machi and stuff but given kuti mastreams anenge aripo if people would go there and support now it's actually better I remember kudhara taitoramba kuti munhu atore music yangu I remember pana yainzi vangodza chunzi vainzi vangodza chunzi hapana artist wemuZimbabwe munomu asina kudyirwa mari yake navangodza chunzi vaiva paamerica vaiva UK kuliverpool ivo vangodza chunzi hakuna kubva you name everyone hakuna time iyoyo kutotora music yangu kuti I remember inini ndakatopa munhu vakatondita andoda kuti ndikushamba because the concentration nekufunga kwedu kwataiva nako munguva idzodzo was like I want people to know about me
but not knowing kuti kutopa munhu music yako kuti aiupload payoutube ari kutonomeka mari nechi ende hapana aizvitaura zvanga singazikanwa panguva iyoyo zvanga zvisiko ndakatoshamisira ndaishamisira chaizvo kuti ndane email address. I still remember that kuti ndatovhura email ndatopinda mucafe paya nezvimakafe zvine makombiyuta topinda imomomo ndatovhura email address ndatofamba nchidada kuti vanhu vachititione uchiudza vanhu email address yangu inini zvaidadisa but kuti all by then I think zvana YouTube zvanga zvazara kuno saka ndikuudza kuti name any artist of then hakuna munhu asina kudyirwa mari yake nawangodza vainzi wangodza ichunzi I remember ndakatovapawo vatondifonera unzi tikunzwa uri kurira ndipewo ndikuuploadera music yako uzikamwe kwese ndikati it's okay mdhara oi wasarenda maraitse ese so but later vangodza chiudzikana vari kutinzwaka tiri kuda mari dzedu isu semaartisti vangodza chunzi zvavakazoita. I think now vanhu vakawanda they got to a point of knowing about it. It is at some point but vangodza vanga vatodya mari. I bet with you if you go and check numbers on YouTube in terms of kuti ridza bhosvo haina manumbers pangu. Go and check maartist ese andikutaura ese ayo ukupu kwese uku kwandisida kutaura mazita but go on YouTube and check all those artists munomacheka mahits avo they are not popular in numbers because vangodza ndo vaipopularize saka vangodza takazenge takuvatsvaga manje neinterpol tachiziva manje kuti vangodza ndipo vakagojonora chinyi zvinhu zvese ndokudhilita maaccounts avo saka isusu takazonotiraya kuda kuzonotorana bhosvo takunomauploada chinyi saka mukanomatarisa iko zvinhu anenge asina manumbers not kuti haana bhosvo yaitove 40 million views pavangodza inini bhosvo gwenzi most of my hits unzwisisa saka if you andisuda nema maartist but just go and check maartist akarira endatomaona ndiri munhu mukuru. I want to talk about me. I want to just talk about me. This is just the fun part of it. I'm just having fun and letting you guys know. So you'd find kuti patakazozviziva kuti vangodza vakazenge vakutsvaga indakatozovaziyawo ndakutovatsvagawo kuti iyi namba ndo yandaitaura nawo because pane mumwe munhu anga akurana chi. Now I had surrendered my music to someone who was now managing me, who had this idea of, so pavakangoona kuti vakuponerwa fonero vakabva vabvisa zvese kubva kune magurus ese kana nchiti munhu wese ndotaura munhu wese kubvisa ndokugojonora then we then tried to upload ours but then dzanga dzapera netime so vanhu vakazotanga kumaona iko zvinoizvi you can then see kuti probably those songs haasati atosvika kana mamillion hits but then they were actually over millions of views so all I'm saying is it's coming from the message that you've said kuti isusu semamusician industry yedu yakamira sei and what should other musicians do, and I strongly believe kuti our industry you have to be doing something as of opposed to just be waiting to do music if you are in Zimbabwe. And I strongly believe kuti as a musician kana wakakwanisa kuachieve one or two things, invest in other things that you can be doing that are probably that has nothing to do with music so that panozomboita madown echi music you have something that is also shiri kukuchengeta nekukusustain at the end of the day. So kazhinji kacho mwe chinhu chatakaudzwa zvimwe nguva chikura tainzi music ndemarombe but as of now if I can tell you one of the most successful people in Zimbabwe right now is to music are some musicians and people are actually realizing one or two ways of getting money through mass live streams and stuff like that. So kupandataura futi paya ndichiti some musician you also need to be having something. So come to think of it, I am a Christian
musician and I sing about God, this is a ministry. So if this is the only thing that I'm doing as a musician, chandikungoita ndichiimba, this is the source yandinoshandisa kuti I get booked, I sing, people like me, people view, whatever, and it is your one source of income. And then pova pangoitika anything chongoti maybe music aichashandi, you can compromise yourself as a minister of God's word. How? You can then, you are now trying to modify or to do something extra, you know, which probably might not be godly in a way, because now I would try kuti saka vanhu vondida ndiite sei. So how people are going to like my music. So now you are now looking at, you know, diluting the gospel that you should be singing, because now you want it to, you are now monetizing it. So one of other ways that you're trying to put in place to monetize it might be of, you know, going against the ministry yako iwewe as a person, because chawakutry kuita kufida mhuri neministry yaMwari. So find kuti panogona kuzoshekeka ipapapo kuona kuita mamwe mavideo nechichichi. But if you have something chiri kukusustain life mako, music pachayo as gospel, as a ministry, remains pure and is serving the purpose of preaching to people. Yes, money is involved, because at the end of the day God gave you this talent so that you can keep yourself, so that chipo chako kanzi chinozokuwanira nzvimbo nemadzimambo, obviously you get there. But if you are taking it as one source and economy yobvaita seinonetsa, so you would then try to compromise it and you dilute other things there. So I'm saying, if you have it and Mwari vakukomborera at this moment, you need to be venturing into other things, and that will become a source of strings, you know, nemari isiri diluted and gospel remains gospel. Hey, mashoko makuru atiri kunzwa from Minister Sabastian Magacha. Ndichipedza zvangu toda kuti congratulations ku time yamatora muri muindustry. It's over 20 years kusvika pari nhasi, ende muchigadzira mahits akawanda pakati apa, makorokoto nekutora nguva yakareba kudaro muri mubasa iri. So maprojects ari kuuya kune vanokufolowa ndeapi? I'm currently working on my new album. I have released one song from the album with Chivaraidze Primary School. Yes. Inonzi Mudzio, and it's almost going towards 1 million views. And I would like to thank you guys. Thank you so much for your love and support, for all that you've been doing to make sure the ministry Young Maria Famba. I'm working on an album, and I'm working on videos right now. I've done collaborations with renowned musicians that you guys know, and but most of it is working with kids. This album is an album that I'm bringing the future. Like I strongly believe that pane vakandipo mukana when I was young. So I've realized there is a lot of young people, young guys, young girls out there who are really good when it comes to music, but they are not given an opportunity. So you're going to see a lot of those on the album, and they are extremely good. I have recorded some of the songs in Tanzania. I've recorded some of the songs in Zambia, and I've recorded most of the songs in Zimbabwe, featuring some artists from Zimbabwe and kids as well. Oh. I can't wait kuti tinge tiri tinojamba ini. Actually, I think by now you know that I'm a big fan. Zvekutodaro zvokuti whenever I get a chance yekuti ndinge ndiri pamunenge muchiperforma, muchiridza, muchiminister, ndinonzwa chimoyo changu kuti zvakumeka sense. The album is actually, I'm not really much sure on when, but anytime soon I'll be dropping another single. Alright. So I'm pretty much sure that I would release 5 singles before the album. But those 5 singles will be taken from the album. Alright. And there will be 5 more songs that I will not release, but release on the actual day of release with the album. So muri papo muchipedza zvenyu muchaita here album launch? Toda kuuya isu kuzojamba.
Of course, I have to. And one of the barriers that we as musicians sometimes face is the support from the corporate support. We really need that. You know, to be able to finance these launches. You know, for us to have these launches, after you record, you then actually want to look for venues. You actually need to look for PA system and stuff like that, and make it look more nicer. So it means there will be monies needed there. So if if we get sponsors to come through and be part and parcel of this movement, the gospel movement that we preach about, the word of God that we preach about and sing about, if we have the support that the secular side of musicians are getting, I think we'll be able to have and realize new addition of new musicians coming through because of that support. So you'd find it has to be like, you know, every time we have to be injecting new guys as we go, so that the industry grows. And I believe so we also need many musicians being born. So in as much as doing a launch, if we get enough for sponsorship, having a launch is, you know, we thank God we have other people that have come through that are already partnering with us. Oh, nice. And we pray we'll get more people coming through. Hence the reason why we are here now. We're talking about releasing a new album. And Yeah. good. So if you want to partner with Minister Sabastian Magacha, toisa number the business. Yeah, number the business is 0778 241 805. I'll repeat it again. 0778 241 805. Yeah, so numbers zacho ndo dzabva dzaiswa futi pascreen ati Mr. Producer. Yes, kuitira kuti mube mango strictly business. That ndidzokoro. Yeah, ndere business. Kana mazoda kuti mutaure navo zviri personal, munokumbira futi namba ipapo. Kana mukadzipiwawo totenda Mwari, kana mukasadzipiwa musazotsamwa. Minister Sabastian Magacha, ndafara singaite, ndanzwa kuremekedzwa. Ini pamwe chete nemhuri yeSaint TV toda kutendai nekugara nesu. Mwari aramba achikupfudzai mberi pamunoshumira pese. Vanhu varamba vachisunungurwa, vanhu vatendeuke, vanhu vaone kubata kwaMwari. Testimony yenyu yese yamapa iyi inge iri inoshandira upenyu hwasomeone ari kuteerera. So don't forget to go and follow Sabastian Magacha, especially on his Facebook page yakanzi Sabastian Magacha Official. Sabastian Magacha Official. Don't worry nema numbers ari kukura. Iwo paunonofollow anoramba achingokura zvichidaro. Let's support him. If you would like him to come, ndakavaona pama weddings. He's one minister who anouya kuma weddings. If you would like him to come and minister even ku church kana papi, he is ready for that. Number dzavo ndo dziri pa screen. Thank you very much for watching. Don't forget to share. Don't forget to leave a comment. Don't forget to like this video. A big shout out to Sheriff. Sheriff, a big shout out to you. He's the man behind the scenes. You can find him also on his social media handles. Kana uchida kutenga mota, ukatenga motikari usina kutaura na Sheriff, unonyura. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, I'm Koma Sabastian Magacha. For now, it's much love and God bless.